Right, muri Zimbabwe ino Manass Chibanda Media, we report as it is. Kunoda kutibata isu Manass Chibanda Media, namba ndidzodzo dziri kubuda pa screen. Tadzoka zvakare ne update number 3 tine nyaya ya mukoma Kelvin Oliver avo vaigara kueo mumotikari mukoma makadi atiri kwedu. Alright, titsaurei manje titsanangurei muchidimbu kuti so far zvapapi. Alright, so far peugara ndanapo i1 room zvayo pane I think tingati pane vatumwa neMwari weku UK ndo varubhadhara rent. I think vakati yegore sandinongomutendawo. I think ainzi Norman here ndizvo zvesvo ndo zvacho room yapo. Amagumbezi ndinashoma navadhoneterwa nestove. Tingati pate zvino zviunetsa tongoti mapoto, maplate, zvekubika zvacho, chikafu hapana. And so far ndorara pasi. I think nhasi vachaisa matiles muroom mangu. Then zvese zvemagetsi maplugs chichi vatogadzirisa. So I think yeah. Alright, ko pana uye basa ndakambonzwa pa video yatakamboita maitaura nawe basa. Pane vari kukupromisera kukupa iwo mabasa. Ma promises aripo but hapana so far zviri definite. Dai zvaita either dai naona basa kana kuti start financially kuti nditange like a project zvindataura either a canteen nga take away, fast food take away. Zvaigona kuita nani? Alright, muri Zimbabwe dambudziko richiripo harisati rapera asi toda kutenda veku UK mukoma Norman pamwe chete nemudzimai wavo vakabatsirawo kuti mukoma Kelvin Oliver vabve motikari vagare mumba mavakatorara nezuro mawamuka vari nhasi vatomukawo vakatogezawo zvakanakawo zvese nhanditika. So kana muchida kubata mukoma Kelvin Oliver mune zvamunoda kuvabatsira nazvo sunungukai kuvabata pavari iwo. Namba dzavo ndo dziri kubuda pa screen idzo. Anokuonekai ndi Manass mwana kwa Chibanda ndiri kuno kuchitungwiza pari zvino ndoti chisarai zvakanaka.